Tinokukwazisa iyi muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva takakupaika sekuru Gusvi vachiita matare avo, vachitaura, vachidoma, vachishedza vanhu nemazita. Regai timbonzwa kuti veruzhinji vanoti kudini pamusoro pebasa rabatwa nasekuru Gusvi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. kutorwa nenjungu nenyaya yekuti vanenge vasingazive vanga vabatsira. Batai Andrew Neshamba akupe vangakwanisa kukubatsirai. Muri yeZimbabwe zita rangu ndinonzi Fiona Mangori, ndiri mugare muno Machesango. Nauyaitwa nasekuru apa kapa tagutsikana nazvo kuti mwana anga ana sekuru ndowari kuziva nechekuita nekuda kwemwana. Saka pamwe pachona akawana anatsotiudza kuti mwana uyu kuzobaya kwakaitwa mumaoko chii chakaitika kuti mwana abaye mumaoko. Nekudako nekuti kwanzi mushonga yasekuru ndo yakatoti mwana atakurwe handiti. Saka takaida kuzoti ko mabayirwa akazoitwa mumaoko mwana akabayiwa nani. Uye juzi rakapfekedzwa mwana akapfekedzwa nani, juzi ripi iroro. Tanga tichida kuziva futi zvakare kuti ko mwana wekutanga akaurayiwa nani. Ndo zvinhu zvataida kuziva zvipi izvozvo. Saka pasekuru hawana kutipedzeredza kutiudza nawe kuti mwana wekutanga akaurayiwa nani. Sekuru hawana kupedza kutiudza kuti ko mwana juzi akapfekedzwa nani. Mwana akabayiwa nani pamumaoko nepasi petsoka. Aitorwa ropa here chii chaitika pamwana. Saka sekuru hawana kutipedzisa wasiya vakati henga. Ndo mashoka ndinawo. Pamusoro muri yeZimbabwe inonzi Peter Chatunga Macheka. Nawo iri pano nawo yemwana. Ndinotenda kuti sekuru wauya wakwanisa kutibatsira kuti tizive kuti nharo yemwana zvakafamba sei. Asumbowo kana tatotira zawo kana tichadidi kana tichokwadi tachinzwa sekuru wacho ndiwo anechikita nechi nemwana. Mwana kushaka kwakaita 26 days kusvika up to now kuti azoonekwe. Kuti azoonekwe sekuru tinowatenda nekuya kwaita munzvimbo yedu ino vachinotibetsera kuti tikwanise tisazosara tichinongedzana, tikwanise kuziva kuti angaka wiga mwana ndinhingi zvabuda pachena sadrive wetractor kana nemvura anonayiwa. Sekuru ndo anechekita nemwana inana zvizhinji ndotenda. Imimi muri mumwe wevanhu vashedzwa panguva yapfuura iyi. Amen. Pane zvataurwa nasekuru pane here chamunoti apa ndanyepero? Pamusoro iyi ndinodzoka zvakare ndiri mumwe wevamwe adedzwa pakati pevamwe. Ndinoitwa Peter Macheka Chatunga. Sekuru wandibata tsanangudzo handina chandapikisa pachinhu zvese zvataurwa nasekuru. Yese yanga ingori hemeni yanga iri hongu. Handina pandavanyepera. Ndiri kufara zvikuru senimaringe nezvataurwa nasekuru. Ndiri kutoti dai zvaigona dai zvaibvira asi sekuru wataura mashoko akanaka. Ini namai wangu wanova Mahwinesa Mukange tigosangana nasekuru tigobatsirwa mudambudziko rimwe ranga tinaro totenda. Makadi muri yeZimbabwe zita rangu ndinodzoka Mberi. Ndauyawo ndakamirira nyaya yanga iripo nhasi.
tagutsikana nezvaitwa nasekuru nhasi. Mwana sekuru vacho ndovari kuziva mafambiro akaita mwana. Saka isu tamira kuti sekuru vachona vachazotiudzawo kuti mwana chii chakaitika kuti azoshayikwa 26 days kusvika azowanikwa. Ndoega mashoko bedzi yandinawo nhasi. Kwazisana ndakamira ndini sasabhuku chitai. Ndofunga ati tiyo tikurukure wendo wemwana. Maiona ndisi nofunga taifamba nasekuru wemwana wabatwa nhasi. Tikasvika pakutsotswa nematsotsi tiri tese. Tichirumwa nemosikito tiri tese tichifamba musango. Ndofunga kuti maiona kuti pese paibuda pese sabhuku chitai handisingasare. Matare tichipinda. Asi sekuru vachiziva kuti ndo vakatora mwana. Tichifamba tese kwese kwataenda tichibvunza kuti akatora mwana ndiani. Sekuru vachida hatisi kuziva. Saka nhasi uno chitiko chandirwadza sekuti sasabhuku chitaina chesango taifamba naye murume uyu. But nhasi uno chazondishamisa ndechekuti ndiani chekuita nemwana. Taigara tichikurukura kuti nai sekuru pane chekuita nemwana maprofita ari kuya achitaura izvi nezvizvi. Ndimi akatora mwana here. Sekuru vakati handisirini. Maprofita aimbozvitaurawo futi. Aimbozvitaurawo futi. Kuti sekuru ane chekuita. Kuti sekuru ane chekuita. Tikati right imimi sekuru imi maprofita akauya ari kuti mune chekuita pane mwana. Saka tikunetsekeri kufamba honai nhasi uno takusera kunanga nevanhu vasiri vakatora mwana. Imi nhasi chokwadi chazobuda kuti sekuru ndo vakatora mwana. Saka ndakamira ndichitaura kudai zviri kundirwadza nokuti ndakaita nguva refu ndichirara musango. Tichifambira nhau yokuti maybe mwana wedu watiri kuchengeta ndo mune wana ari kubhinya chi vana. Wari ndiwo sekuru zvakare vakatora mwana. Saka chitiko chaitika nhasi mangoona kuti sekuru wemwana ndo vakatora mwana. Saka zviri kundirwadza kuti saka sekuru mune chokwadi chekuti taifamba nemi muchiziva kuti ndimi akatora mwana. Saka nanhasi tikuti sekuru zvaburitsa kuti chokwadi imimi sekuru agara nemwana ndimi akatora mwana. Sekuru achataura nopedzera nawo asi tichagara pasi sokufamba kwataita nawo kuti nhai sekuru hamunziwo tsitsi here. Asi ndine mubvunzo ipapo. Bvunzai zvenyu. Pamwe wari kunyeperwa. Ya zvingagone kudaro kuti pamwe wari kunyeperwa asi chokwadi chesabuda chaicho sekuru achinyatsa kurondedzera nemafambiro nematauriro tikuona kuti sekuru ndo vakatora mwana waigara nemwana. Zvinhu zvavo ndo zvakaita kuti mwana abve mumusha aende kugara mairaramira mugomo. Aha. Ukama uri pamwana ndisekuru pakudii? Sekuru ndo vanova vakazvara mwanasikana akazvara muzukuru uyu akange wataitsvaga. Oho. Pamabvaro tichaona. Ndoda kutaura pane zvaitwa nasekuru ndagutsikana nazvo. Asi ndinoda kuti sekuru vange vachibuditsa zvekare nyaya yemwana wekutanga kuti vanhu vasazosara vachinongedzana. Nekuti munzvimbo inoyi kunenge kune kupomedzerana kana kudidi. Tinoda kuti isusu sekuru ava vane mwana akashayikwa kechipiri vave vachitibudira chokwadi mangwana kuti vanoziva iwo kuti mishonga yavo ndo yaidzudza mwana. Nekuti vanhu vakatambudzika kukwira makomo vachitsvaga ivo vachizviziva kuti mishonga yavo ndo iri kuita kuti mwana abve pamba. Ndoda kuti mangwana kana zvichibuda sekuru vange vachibudira chokwadi mhuri yeZimbabwe kuti manga muri kutambudzika muarea chokwadi mishonga yangu ndo yaita kuti mwana abve pamba. Ndatenda hangu mhuri yeZimbabwe. Pamusoro iyi wabereki neweDrumas Media ini ndinotenda zvikuru kuti basa rabatwa panapa basa randifadza inini ndakazvimirira nekuti isusu sevechidiki munharaunda pangu pacho unozosvika pakutya kuzvishandira nekuti vechidiki ndio vari kuramba vachinongedzerwa kuti vari kubata vana. Pakauya maprofita ekutanga wachitaura nhau iri panapa wachitaura kuti sekuru ndio pane mishonga yavanayo hazvina kubata vanhu vakati aiwa kunyepa. Pakauyawo vamwe vakataura vakati mwana akaurayiwa, mwana akaendeswa kun'anga. Vanhu vakati ndizvo. Inini ndakatanga kufara musi wakauraya mwana ndichibva hangu kubasa ndakasangana nemwana akatakurwa. Ndikakwanisa kumubvunza zvandakamubvunzawo achidaira. Saka ndaibatikana kuti pane mukomana anogara muvillage medu mama Chemedzi umo anonzi Blessed ana amai watanga kuchenurwa apo. Ndanzwa kufara zvikuru kuti munhu wanenge ane matambudziko ake kana kuti akaenda kunozvishawira akadzoka munharaunda ubva wanzi idzodzi ndo mhondi kana kuenda kumashopu vanhu tinenge takutya kana ukatenga madrink pamashopu unonzi vari kudya mari dzekuromba dzekushandiswa. Musati mapedza ipapo sekuru vachitaura
ndinoona kunge pane mashoko achengetedzwa nasekuru apa. Ati vaviri ava vane chekuitika nekushayika kwemwana. Ko sei uyu azonzi hauna chekuita? Ini ndofungidza kuti maybe haana chekuita neuyu mwana uyu, asi wokutanga aine chekuita naye. Inini handisi kubvumira mitambo yese yakatambwa kumashure, asi ndiri kutaura zvanhasi. Sekutaura kwaita sekuru akati mimi makatidedzera nhau iripo nhasi. Saka rinenge rabasa futi recommunity kuti kana tiri kuda kuti tienderere mberi nekucheneserwa nzvimbo, tinenge togumana futi musoro pamwe chete toona kuti sekuru oenda mberi wachinotaura nhau dzedu kuti dzijeke. Nekuti handisi kuti ava pane wawiri wauya apa, handisi kuti wese wachenurwa, asi ndiri kufarirawo kune watinotamba naye kuti hapo panyaya iyoyo. Ndo zvandiri kutaurira kuti isusu kana tinge takufamba vanenge vachiti mukufamba nemhondi musazotambe neavo. Uyezve ndinoti sekuru pasazoite futi vamwe vanozofonera sekuru neveseri kuti vanouya papo kuti wobva wadedzera nhamba dzavo saizvozvi kuti tapedza dare sokuti nerimwe dare kumberi wozopiwa nhamba onzi tifonere zvakamboitika pane yekutanga. Muprofita akauya abva adedzera nhamba akataura kuti inini nechida mari, munhu akauya achinobatsirwa ndinomubatsira. Saka ndinoti naizvozvo dai waramba wane mwoyo wekuti isusu tisarise nharaunda nzvimbo yedu yakachena, pasazorambe pane fungidziro yekuti uyu ndiye akati. Ndine mudzidzisi watinoshanda naye pachikoro akaita futi chipomerwa chakafanana neichocho, zvokuti zvinhu zvinotirwadza nekuti ndinoshanda pachikoro, ndiri mukomiti yechikoro. Saka tinoti vabereki vanenge vachitaura nenzira dzakasiyana siyana. Zvazvachenurwa kudai taakuziva kuti honzeri ndeidzi, tobva tagara tichiziva kuti vabereki vedu vane kubata-bata kwavanenge vakaita. Ngatiregei kuwachenesa vabereki, zvinenge zvataurwa tozomirira saizvozvi zvobuda pachena mazviita. Pamusoro yevabereki nemi mhuri yeZimbabwe muri pano, ini ndoitwa Shepard Kusa. Ndiri kufara zvikuru maringe nekuya kwaita chiremba pakati penzvimbo ino, zvikuru nematsananguriro anga achiita. Ndiri kungoti mushonga wakashata, ndiri muri kuwana mabudiro yazvazoita. Ngatisawimbei nemishonga zvikuru. Nedzimwe nguva tikatarisa tine zvinhu zvatawesta zvakawanda, kusanganisira iyo mari yatati tichibatanidza kuti tigoona kuti zvii zviri kuitika nekuda kwemishonga iyoyi. Saka ndiri kuti vabereki kusanganisira negeneration yechidiki, mishonga yakashata, ngatiregei kuzobata mishonga. Muchidimbu ndongoti tatenda. Pamusoro yeruzhinji rweZimbabwe, zita rangu ndoitwa Charles William. Ikadzo yakanyanya kundibata kubva pakatanga kunzi mwana ashayikwa kusvika pari nhasi. Asi chandiri kutendawo ndechekuti nhasi sekuru vauya vakataura kuti vakaita matare avaita ndokutaura kuti sekuru vemwana akanga akashayikwa ndo vari kuziva vane chekuita nekuda kwekushayikwa kwemwana kubudikidza nemishonga yavo yavakatora kwavakatorawo. Saka ndinongotendawo pazviri ipapo chete, ndotiwo ininiwo ndichiti kutungamiriri hwedu hwakaita semasabhuku ndinongotendawo nekubata basa kwavakaita kuti tisvike pari nhasi. Asi ndinochemera kuti izvo dai zvaigona sewadhi vagona kupanana mafoni nhamba vese sewadhi kuitira kuti pakaita matambudziko tigone kukasika kuziva, kukasika kubata nenguva, nekuti zvinhu taitsva mumwoyo medu nekuda kwezvinhu izvozvo nezvitiko izvozvo. Mamwe mashoko achinonoka kusvikawo kwatiri, asi isusu tine vanawo mudzimba vanoendawo kuzvikoro, vana vadikiwo. Saka ndinongoti hangu ndotenda naizvozvo mhuri yeZimbabwe. Mavanzwa veruzhinji vataura zvavanofungawo. Sekutaura kwakaita sekuru Gusi, chirongwa ichi hachisati chapera. Pachichaenderera mberi tichange tichikuzivisai kuti zviri kufamba sei. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvachiramba chikupai. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Kusubscribe ndiko kwatinokukurudzirai. Lisali sizadhibana njalo. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu.
ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.